Madokotera mabuja atauya dzanyasi nhau zuva rochisere mwedzi uno waNyamavhuvhu. Nyasi ndiro zuva rinorangarirwa magamba akafira rusununguko hwenyika. Idi aiwa mweya yavo dai yaramba izorora murugare tichiramba tichindotenda kuti pfira kwawakaitako. Zviri munhau dzanyasi, wamunangagwa nyasi waita mureketo wavo kumuzinda unoikiwa magamba oHeroes Acre, apo washamisa vazhinji nokudeedza kwawaita wamonzora kuti wauye kuoreketa nawo katombo kanyai paribaziva kana kumugwa zvawareketazvo nokutoti wadanidzira wari padhuze nawo chaipo. Wamwe wagotofarawo kuti kwai mapato anopikisana nawo wamunangagwa aenda atumira nhume dzekuti dziende ikweyo koita zvokupemberera magamba onyika. Aidi wana madhuku wanga watoriko, newamwe wakasiyana-siyana anarinda wanga waripo. Iyo CCC yatumira Jacobo Mafume ikweyo kuti aende kooringa. Wamunangagwa wagopa apo kare mumwe mubayiro kune vanhu vakaita sana Mugabe waNkomo naiwo waChitepo. Aiwa heno ikweyo hurumende yaratidza pachena kuti iribe basa nokuti vanhu vari kurarama sei munyika medumo. Izvezvi wakonzeresa mabotso, kukakaritsana nokunyirana kuri kuitika muzvikoro zvizhinji kubva ipo wareketa kuti zvikoro zvakukwanisa kuchaja vanhu mari yokuAmerica kuti wabhadhare mari yokufunda wapwere wavo. Izvezvi kuzvikoro kwedu kusanganisira zvikoro zvino mabuja zvaita kuvhiringika chaiko nokutoti misangano yese iri kuitiwa yevabereki nezvikoro yandoyo mabotso nokukakarisana. Vanhu vari kuti imi ndimi mazvitanda wachitiwo zvipedzei. Zvibva zvasaya kuti zvii zviri kunyatsoitika. Heno kuti wakuru wehurumende iwo vari kumboedza kudini nokuti iwo vari kuramba kubhadhara basa wavo iyo mari yokuAmerica. Heno kuti vari kuti inogoboyekepi kana iwo wasiri kuibhadhara vanhu. Nyasi hurumende kwai yagoburika masoko okuti iri kubvumira kuti firimu riya rozvakaitika mugore ra2018 naChamisa rakanzi The President kuti rigobuditsiwe munyika medumo. Kwai kuda kubuditsiwa kwaraida kuita munyika medumo kwatorambidziwa nokuti kwai rinogona kukonzeresa kuti vanhu vade kumukira hurumende kana kuita zvokuratidzira. Aidi heno mabiya angu asi tiri kushuvira kuti zvinhu zvakadari zvireke kugoramba zvinorambidziwa. Hurumende yedu yaburitsa masoko okuti yabvumirana nohurumende yokuRwanda kuti kana paine vanhu vari muno munyika asi wari kutsvakiwa kuRwandako wagobatiwa wachiendesiwa kuRwandako. Ticharamba takaringa nokuti Rwanda iri kuramba ichivhima vanhu wairi kuti ndo wakanga wari kutungamira kupondana kwevanhu munyika mavomo mugore ra1994. Ticharamba takaringa kuti kune cherewa chabuditsiwa kuti ndo warimo nokuti Rwanda iri kutofungidzira kuti vamwe wavo warimo munyika medu watorikana nomabhizimusi nezvimwe zvakawanda-wanda. Ticharamba hedu takaringa. Mapurisa agoreketayo kuti wamunangagwa wawabvumira kuti kusvikira zuva rokupedzisira romwedzi uri kuuyayu wakone kugotambira vanhu vese vanenge vari kuuya havo kosarenda pfuti dzavo pabodzi nomabara adzo zvanga zviribe pamutemo kana kuti zvavanga vachiribe kumapepa azvo akanaka waendese kumapurisa. Ticharamba takaringa kuti vanenge vazokona kuboya wangani vanenge vari kuendesa zvinhu zvavo zvinhu. Kwaina Sebethi Musengezi ari kuti wamunangagwa wakabirira kuinda kwavo pakutungamira bato roZANU-PF mugore ra2017 agoti mamwe mapepa munhau yachei ari kuramba achindosaika kumahofisi omatare odzimhosva. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichimbotekaira sei. Kwai kuna vamwe watsano wokuHarare wakapfa waenda kugomo romhurudze kumarondera kwamurehwa. Kwai watsano wainzi Mhanduwe Chakara wakatoenda ikweyo kuda kuita sondo rese wachitsanya nokunamata bvandomukira usiku kuti wambodzika gomo. Vamwe wavo wakatoti aiwa rekai kudando, asi kwai waribe kuzooneka kana kuzodii, wakazondoboeka mutumbi wavo watopfa.
Guta reHarare ragoti iro ratanda kuti ripombe mvura kubva kuMorton Jeffrey haidi pakaita kunyangariwa wamwe. Vazhinji watoita mazuva anopfuura 5 waribei kuboya kana donhwe remvura mumapombi avo. Ipapa pakaita kunyangariwa chaipo. Rekai tigone kuti zvinenge zvichidini, asi nhau iyi tiri kuona ichigona kuzoseenzesiwa pokare musarudzo dziri kuuya gore rinouya kuti ringai kanzuro yenyu yatadza kukupai mvura. Tiri kunyara kuti kwai kuno mumwe wedu ariko kunyikayo Ireland anonzi Nikiwe Dube agoita basa rokunyepa kuti ndichiremba akafunda pachikoro choUZ. Zvakatoita kunyadzisa heno ipapa kuti zvirimbotekaira sei, asi kwai agotobatiwa nokutanikiwa pachena kuti aribe kana kufunda pachikoro choUZ cho. Ticharamba takaringa kuti zviri zvichaitika ipapa naye tinenge tichindokunyepai. Tiri kufara kuti kwai kusapota kiriketi hwendo huno kunenge kwakunakidza manji. Izvezvi nyika yeZimbabwe yakahwina pokare nozuro mutambo wechipiri wokudoka wachitamba kiriketiyo. Haidi takatoita kufarira Regis chakabva pabodzi naiye Razayu wagoita mhanyo inopfuura 100 wese wari wairi mubodzi. Tiri kuramba tichindoti dai zvaenderera mberi. Ipapa pawachatamba pokare wacharingirwa nevanhu kuti wahwine zvakanaka zvakazara. Toramba tichitenda kuitaku. Tiri ngedzo pasi rese. KuSouth Africa kwai kungandoitiwa masoja anounziwa kuenda kodipfamisa izvo zviri kuitika zvonyaya yevanhu vari kucherachera munyika mavomo vanonzi newo munyikamo ana zama-zama. Haidi rekai tigoringe kuti zvinenge zvichipera sei. Gurukota rousahwirano dzimwe nyika muSouth Africa naLady Pandor ari kutambira nokuita kuona murendo wache ariwo gurukota rozvokusahwirano nedzimwe nyika kuAmerica ikweyo. Kwai ipapa wari kuita akatomboka nyaya pazvinhu zvakasiyana-siyana, asi zvimwe zvacho zviri kusanganisira nyaya yokuUkraine iyo South Africa iri kuramba kushishidziwa kana kuvhundutsiwa kana kunyepiwa masoko anoita kuti ifunge kuti peno iri kutadza kuita tuzvinhu. Tichange tichikunyepai kana paine zvimwe zvinenge zvachinja. Dande mutande rokuZambia riri kuita kuhwadza kureketa kuno vanhu vari kuhwadziwa nozvakaburika kuti kwai vanhu vari kuenda kotamba mutambo weCommonwealth wakamirira nyika yeZambia waribe kubhadharwa mari, asi vanhu vari kumahofisi wavakaenda nawo vari kuita kutambirisiwa makutukutu omari zvokutoti wabva watojha nomari pokare yevanhu vanga vari kufanira kuenda yevatambi iyo yavanga vachifanira kupuwa. Pakaita kunyangariwa. Rekai tigoringe kuti hurumende ichaita sei zvayatanikiwa padande mutande kudari. Tinenge tichindokunyepai. #Kenya decides ndo iri kutonga kureketa kwaNyasi naMangwana pasi rese. Kureketa kuno William Ruto ari kuteedzera Uhuru Kenyatta ndiye anenge achimisidzana ipapa kuti paringiwe jongwe mukurumbani naRaila Odinga. Taramba tichiona kuti zvii zvinenge zvichiitika ipapa wakapedza kuita zvokutsvaga sarudzo dzavo pakapera sondopa. Ticharamba tichikunyepai kuti zvinenge zviri kumboburika sei. Raila Odinga ndiye ari kudiwa naUhuru Kenyatta kuti agotonge. Ticharamba tichikunyepai kuti zvinenge zvimbotekaira sei. KuIvory Coast kwai mutungamiri wenyika ikweyo akureketa kuti ari kurekerera Laurent Gbagbo kuti achiribe mhosva kana kumbosungiwa anosungiwa ba. Zvakaita kunyangariwa heno kuti zvichambopera sei. Ticharamba takaringa zvinenge zviri kureketa kuti ipapa Laurent Gbagbo angangobenhuka kuIvory Coast ikweyo kosikinya pokare. Heno ticharamba tichiringa. WoManU waribe kufara nozuro pakabuditsiwa noBBC kuti Man United rubbish. Haidi pakaita kunyangariwa chaipo. Rekai tigone kuti zvinenge zvipera sei. Iwo BBC wagoedza kutsanangura nokudidi, asi zviribatetekera kana kubvuma kuti zvavari kureketazvo ndizvo. Iyo yakaitawo rabishi yakabva yachaiwa nozuro wacho notuiri kukabodzi neBrighton. Pakaita kunyangariwa, asi tiri ipapo togumira pano kwaNyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.